ndonyaya ndandichitaura iyaya kuti patakasunungura nyika hatina kuziva tichasunungura futi ma2k kuti arase hunhu, arase tsika nemagariro. Right, panapa ndina comrade Olex mama Mudhara vachambotitaurira nezvehondo. Mwedzi yatiri inoyi mwedzi waAugust Nyamavhuvhu, mwedzi unoitwa zveheroes. Saka tina comrade Olex mama Mudhara vachambotitaurira nezvehondo. Tuchingamidza mukoma Olex mama Mudhara titsanangurirewo mumaziso muzita renyu. Ndinofara zvangu baba, zita ndina kurenzwa zvangu. Regai ndingochingamidza nyika yeZimbabwe, makadii vateereri. Ndikufara kwazvo kuti muri yeZimbabwe muramba muchindirangarira, muchiuya muchindiita mainterview kuti ndirambe ndichitaura nyaya yenhoroondo yekutanga kwakaita hondo kusvika zuva ranhasi. Mwedzi uno mwedzi weheroes, mwedzi wekuti tinenge tichitaura kuti tinoenda kuheroes eka kumagamba edu isusu eZimbabwe, zvichireva kuti iye mukuru wenyika inoyi yeZimbabwe ndiye achanga ari kuheroes achipa speech ari ipapa kuheroes eka. Saka iko zvinezvi vanhu vanozobvawo kunoko vachienda kumamisha kwavo vachinonoendawo kunoita maheroes. Handitika kunowiga vanhu vakaita kunonzi kuita seko futi kunoisa matombstone, kunoita makuwa, kunoita mabona, ndo zvavanenge vachiita. Handitika huchimwiwa hwemukwerera. Saka izvozvizvi inini manje ndine kamwe kaproblem kandiri kuona kari kusangana nevanhu mumwedzi unoyu waNyamavhuvhu. Handitika kunyanya mwedzi wemhepo Nyamavhuvhu, tiri kuti Nyamavhuvhu mwedzi une mhepo yakawanda. Handitika saka mwedzi unoyu ndoda kuti ndibate vari mudzimba zvehondo, ndichazotaura nezvazvo. Handitika mwedzi unoyu kana uri mukadzi ari pamba, ngwarira kuti Nyamavhuvhu anogona kupinda mumba mako. Handitika nokuti tiri mumwedzi wemhepo. Handitika namatira murume wako. Handitika asavhuvhutwe nemhepo yemabhichu kumabhawa, because pavanoenda mwedzi uno wemhepo, mhepo dzechihure dzinenge dzakasimuka. Saka vakaenda kubhawa vanogona kumbumurwa vakatoita small house ikoko, iwewe ukatovhuvhutwa ukabuda mumba, vaive vekubhawa vakaita vakapinda. Izvozvi kwakauya ma2k ari serious, ende ma2k akadanana nemurume wako woziva kuti Nyamavhuvhu aita akuyeredza. Handitika ma2k haana kusiyana nekunzi anotonzi huku rahundi, because 2k rikapinda iwewe wakaroora here mfaniro? Ndisati ndaroora ndichiri kukura. Kana wakuda kuroora enda unorora vekuma1919. Handitika nyangwe akati kurei kukudarika, because ava ma2k ava havasitombori vanhu vari bhora. Isusu tinokutaurira nekuti takarwa hondo, tinonzwisisa kuti vanga vari vakadzi chaivo ndevekuma19. Ava vekuma2k vese vari kuda kuroora, imbomirai kuroora ma2k kusvika ma2k ane hunhu. Ndinokutaurirai nekuti neni kumhunga takabata gidi tikaridza mumasango zvatairwira kuti nyika ive nekusununguka kuzere. Saka hatina kuziva kuti ma2k achazosununguka futi zvezere. Handiti muri kunzwisisa? Ma2k akabva asununguka zvekuti haachanyare kudanana nevarume vevanhu, haachanyare kudanana nevakomana, haachadanyare kudanana naanasekuru futi. Fanike inini ndine imwe nguva yandakambopindwa neNyamavhuvhu yema2k mumba mangu inini. Handitika inini ndini ndaane kabhebhi kandaandakuanana. Mhepo yanga yashanya, mukadzi wangu akamira ndikunyeberera. Mukadzi wangu cheche anopinda kunonamatwa. Vakadzi vanogona kumiramira, vanonamata. Danana naye imimi kana makuda kuroora, danana newe kuma19. Handiti ndimi ma2k vakomana. Vakomana vema2k ngavadanane newe kuma19. Vasikana ivava ma2k because ari kudanana newe kuma19. Saka hapana chinombokutadzisai because age is no problem. It's just a number. Ndichirungu chandanga ndachida kutaura, age is just a number. Saka hazvinazvo.
zvakadaro tichatokopawo kubva kwamuri ikoko nekuti tiri kuramba tichisangana nematambudziko akadai zvekuti kana kuroora kwacho kwakuchiti edu isusu dzevashoma ndandichitoti kana president wenyika ino kana wachikwanisa ngavaite kuti ama2k amboita inonzi chi